mazita. Hembe saka imi mufana kucapture ganso ka ndingonowagira chi order 2 ply. Order. Ah. Zvise. Ah maranza mukada. Mutenga nemari. Rize. Haisi 90. Rand riri kunzi pachi. Rand inenge iri pa 90. Pa 90. Ndala. Samuri kwada. All right. Amuna mari. Anenge ari padini. Saka wati chiko Ndangonopa macustomers 2 zondo 3 then come back. timbowaona kamazondo. Tozovagira news man. Amakumbo emombe avakete kaunini vanozongoona dzichiwoka varivoti marobhoti Makumbo emombe. rinozosotwa mavhurana Mombe dziri kuzvuzvurudzwa zvinhu zvinonaka. zvinonaka heavy stuff Vakaleka bhi. panenge pakazoiswa juju Vakaleka bhi. Saka mato businessman ka. atitomhanyisa so ndikati atuminesi tozonyatsovapa madetails acho ezondo kuti rinofamba sei Yes baby. hamuchivozondera Hamuchazondo. kana supu yacho mungonozanganisa nemuriwo He heavy stuff. All veggies kana ne. magondo tukachipa supu kana- Veggies ne ne soup ye zondex. Blaz zvitaurire. Demu redu ratichengeta. Keme Demu redu. iwe. Ah, rambo. Ona. Makore awanda. So mvura tushoma shoma. Rembo kungoti kwakaipa kudhara. Kudhara taipashora. But zvinoita kuona kuti zviri right. Ngapagare pakadaro. Papagari pakadaro. Panokontrola madhiraivha anenge akadhakwa. Atori pa good job. Vakadzidza Mahamba kudipa akanaka. kudhiraivha. Ah, Good job. hapatsikwe munhu, hapadhuma nemota. Vanenge vachifamba zvakanaka. Pore pore. Pore pore. But manje chiringonetsa ndechekuti dhemu riri kukura. Rukura. Kuramba chienda. Saidi kwatainongedzera dhemu. Ah, Tatenda. Zviri sei? Iro rakungo ra overseas. Kuti haa. Saka Gostal, Yes, aya. ndorichikwa nedhemu renyu. Aiwa demu. Ndimi ka kanzuru. Ah, demu mushe mushe. Chabwino. Eh, aichabwino because mahamba akunetsa kuti tiise mahamba. Saka madhemu. But pakangonaka, Pakangonaka. Sinari. Sinari pakanaka. Vero kune vane mota, vane Kwatiri, haibo. Mapaketa so kunenge kwanaya zvawakaita so pakanaka. Dzechifamba zvishoma zvishoma. Hameno uyu anenge akatsamwa. Vanhu vatiri kuita dai pasina dhemu iri aritomhanya kupfuura zvaari. Very good. Tatori pazita. Ungariti Zvasara. Toriti chizita. Zita haa, zita. Zita rinotoda kugarwa dai. Ubla. Unoti chikwa nedhemi. Vakafa ziya. Eh? Ranyanya dhara udaoneka zvekuita. Usitaro ukanzi Ah, pachabuda mari. Hapachabuda mari. kumadumbu kunze. Usitaro ukanzi. Tambvunza. Tambvunza kudhara. Kwautiza futi ubla. Chimwe chinhu gore rino rapasati pambodyirwa mari. Hati munoziva kuti panodyirwa mari. Ah, Christmas hapana kudyirwa mari. Takati we were away. Ah, kana this week takakwana mangwana dai kunzi tokwanisa kuningirira. Because panombovharwa. Makomba komba iwayo pakawanikwa marabos. Kunenge kwapuwanywa dzimba. Tombomwaya mwaya ipapo. Saka time yaanenge achiiswepo achivhara makomba. vanhu- Cha, zviri kusungirwa vanenge vanhu. vachiburitsa mari. Vanenge vachitoburitsa mari. Aizi aizi aizi. Wabuda mushawa wabuda mogo. Zvinosungwa zvinosungisa. Chabatsvagira dhee rekumbopatorera vanhu vemota mari dzavo. Eh, tombotorera vanhu mari. Kumbovatorera mari dzavo. Chete chete. Vabs zvichasungisa Gostal zvakarambidzwa usirana fojo. Yataura hako aya. Ah, maita Aziwe kutengesa $100 mudzanga uchabvumiswa. 120 130 haishayikwa. Kungofunga kuti takuda kumbovharavhara makomba. kuti akambonohaya kana chigirida che. Ah, Izvozvo shamwari chigiredhe ndingatoti kurunziri mari ndingatohaya kuti chiite zvimwe zvinhu Zvisiri zvekuvhaya. zvisiri chakatombouya chekanzuru chacho chikageredha asi hapana zvakaitika. Saka dai ndiri ndakageredhesa dai nchirwadziwo se. Aiwa, unozotora kamari yako nemakombi. Ona kavakageredha, ona kacherwa. Amaita bho. Hai, sharp. Gostalo hanzi wakafa. Ndakafa chaivo. Eh? Ndakambomira. Zviri kuti zvichiri Vanofanira kutotanga. kutaura kuti hanzi Gostalo akafa, vakandiona chicasket, ndiri mucasket. Handiti ndakandirinza wozoti akafa, but pari zvino ha. But pane mupana anoita maT-shirt meno kuEngland akakunyora pamaheroes akafa. Iye ndaada kufa mai mutareni, achatofa pamwe gore rinoi because nahandisati. Akatombobvunzwa bvunzwa nevamwe vanhu. Vanhu vanoziva zita vazhinji vacho, saka nembiri yarari naro time yaro nekuzonyarara kwarakaita vafunga kuti apa mwaka Akafa. Because pane pasina munhu wekubvunza kuti munhu uyu Akafa. akazoenda. I think one of the person akandibvunza unoziva ndiani? I think Ignatius Sabau Gina, DJ Sab. Oh, Eh, hanzi Gostalo akakara. eh, vangomutaurira Gina ndiri bo. Gina Gostalo still. Still. Eh, ndiriko. Eh, 2014. 2014. Na January. January. Nhasi ndiani date? Asi 24. 24, 23. Aiwa, 24 ka. 24 December. January. 2014 ndiriko Gostalo. Eh, Eh, ah, still kicking. Still kicking. Strong. Eh, nyama dziripo. Hanchiripo, ha, sterek. Zvakanyanya. Zvakanyanya, ha. But vanenge vakazviona kupi vanhu vanotaura vanobvunza izvi? Ha, shamwari, ukanyanyoshaikwa sterek vanhu vasingachanzwa nezvavo. Nezvako, eh. Usina zvimwe zvinhu zvau. Vachuda kungonzwa chi zva 19 achi. Ma 80s. 83 83. Ende ukanzwa- Azodai, azodai, aiwa, takachinja mutambo. Watosekuru ka. Yeah, grandpa. Aunomona mujoni paipede muzukuru. Vamwe vatomboziva kuti une vana. Aiwa, havaziya. Kuti family man kutoenda Family kune man. mukadzi. Azomfamily man bariti. Havamboziva. Aiwa, ndichiriko. Aiwa, ndichiriko, hana, ndichiriko. Eh, vakatonzwa iwewe jamani kunzi haakirara ya, but iwe usati wavataurira ka, vanenge vachizvinyebera. Vanenge vachizvinyebera. Vanenge vachizvinyebera because Saka chibhikawo kahama dzako dziri kunze kwenyika dziri foreign. Ndongoti munhu wese ari foreign ihama yangu as long Zimbabwe, African. Handiti? Yeah, Big up. Still. Naye Gina wacho. Obva watonomurakidza Gina kuti hanzi naGosaro wandione. Handiti ka? Ozodza vamwe kuti ndiriko, achiriko. Aiwa, ndiani fana kutoenda kune munhu akamutaurira kuti iwe Wainyeba. munhu uya uya. Wainyeba. Eh. Kuti munhu akaita sei? Akakirara. Akakirara, haasati kirara. Handiti? Eh, ndianofanira kuratidza vanhu, ende munhu akanyora T-shirt iyo anofanira kuba aratidzwa futi kuti budisa munhu uyu timbokanzura. Isa zita iroro. Eh, pamwe ndiumwe Gostalo ano. Kakadrink kangu. Pamwe Gina ndiumwe Gostalo anoketa. Anoziva iwewe. Eh? Ko Gina wacho unosara tamba nani? Eh. Nayangi, pana Yangi wekusvikirarizo. Eh, eh, eh. Eka ndiye mufana wacho apa pakuenda pani papazarangu apa unomuziva. Andizi. Wamuona, unomuziva mufana wacho. Alright, alright. Anoita zvekuda kuridza ridza. Anonzi DJ Sab. DJ Sam. Eh. Aiwa, still there, DJ. Saka Bless. kumutaurira kwakuda wakutoda kana ka 20 pounds ka. Eh, eh, ka something kakaumbowo. Eh, kunyebe. Hapana chiriko. Akazoti wadya 20 pounds akazozvoshooriko. Ya, ndiyo chaiyo chaiyo. Saka chipa mutaura kuti owe me 20 pounds. Eh, Hazvina basa kuti uchauya sei, Uchauya sei. kana kuti pauchauya iwewe, kana kuti uchasenda, kana kuti uchaita sei. Kasi une 20 dollars yaGostalo, kana akazofa totaura kuti eh, une une 20 dollars. 20 pounds. 20 pounds. Aya. Eh, where is him, bana? Ah, bo bo. DJ Sabao chiriko. Ndichiriko Gostalo. Ndichiriko. Taura zita rako rese rakakwana. Pesi Mabvoronge. Yeah. Pesi Ghost. Pesi Ghost. Right, right, right on, right on, guys, right on, right on. Tiripo paWedzera. Paclub Wedzera. Club Wedzera ndo pedu panapa. Wedzera Parafini. Wedzera Parafini. Paclub. Club house. Club house. Pa club house pedu. Kana kana uchida kukutsvaga vanouya panapa. Panapa. Chero asipo. Asipo unowanikwa. Information yakakwana. Ipo pano. Ndo pamubva information yese kunzi akrara linga. Kana vasina hapana. Hakuna, hakuna. Plus futi hatikrare fast. Ati ah, we don't krari krari pa ini. Vaifanira kukrara vakatokrara. Ndo vakatokrara. Hey! Right. Ah, maita boy boys. Sharp girl. Maita bo boys kangani? Aiwa ka tata ya Gostalo ka. Okay. Imwe yanga iri yako ka jama. Yemvura. I didn't know. Wasongokwana video musiri mako. Aiwa ndakangomira. Wakuti wakamira se uchiplata. Gostalo wacho warundira nendindinayo. Saka vana vadaisa. Wakasika wakanyarara. Ndindinayo. Sara. Iboss. Smangwani. Original. Yeah, original. Havazive maoriginal ungoti ndiwe chete because hey Kuti maoriginal unoita kunge waku. wakuwafinura manje. Aiwa wakufinura ka. Hapana kufinura jamani. Saka iyo havasi maoriginal Maoriginal kwavo. kwavo. Eh, but iyo vanoziva because kuna vamwe ana Gostalo. Vawanda. Havashaiki, havashaiki. Imitation. Eh. Pamwe Saka nakanzwa Gostalo kumabvuku. Kuvangoti ah Gostalo. The original Gostalo. Kana kaghost kanoimba ka. Kamwe ah kablazi kamwe. Eh mangwani. Aiwa haibo jamani. Maita boy. Aiwa haibo. Yanga usifana ngopinda mvideo yese yako. Saka uri kuti wandipinziri. Kuda ushaina na ghost. Kuda ushaina na ghost. Wadi kundibvisa apa. Auta. Aiwa wasongokwana ukukwanisa. Wakaifondoramberera ipapo. Amaitesa. Zviri se muri se Gostalo. Zvine power vanhu vakuti Gostalo akakrara. Ndiani ari kuti akakrara? Hameno vanhu vekuIngland. Kuri kutora makamera kuti zviite. Chibva wavataurira kuti ndighost. Asi unochibhamutsa here ghost ari chibhedhi? Vambochibhamutsa. Tofesi yangu amaitesa. Amaitesa. Tofesi. Indakaniyo. Kachiri kusenza here kaningako? Kuna kufinura maitesa vachihepila. Hanambo vafinura tingotaurawo navo live. Unoda kuti vataure kubhamurana pavhidhiyo. Eh. Ah, maita Vanhu boboys. vakuru. Maita boboys. Ibo.